DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Kurusei. Vakomana muchapera muchingoti kwai Mnangagwa anohlisa hataugwi nezvake. Todopera. Todoona sokuti takanonoka zvokufunga kusapota revolution. Revolution inofanirwa kuti dai iri iyo inodofambira mberi chaiko chaiko. Dai vanhu vachidofa kana pazuva vachidofa kana 100 kana 1000 pamwe. Dai takadopedza nazvo zvinotava kudotaura zvimwe. Vanhu vava kutosungwa. Because kingdom, munhu mutapa kingdom yatogara tichiwana makore, ndiyo kingdom iri kuda kugadzigwa naMnangagwa. Imwe makangogara, isi takangogara tiringoti Mnangagwa anouraya. Zvigosvika kupi tichingotya kufa ikoko. Ivo vanhu vakatiparirawo masoja iwawo vana Chiwenga ivava. Gore 2017 vakati vari kubvisa Mugabe nokuti akomberedzwa namatsotsi. Hoyo kaumwe munhu wavo akakomberedzwa namatsotsi achirukuruta zvemamwe matsotsi. Ngavamubvise zvetione. Because ina handichahwisisi. Geza nyaya yakanga avona kuti munhu uyu zvinhu zvanoda kuita hazviiti. Geza anga avona. Ivo wakamboona munhu wapurezidendi wakakwana chaiye unoti unoda kuita project yembudzi. Wobva ati unoda kuita project yembudzi wosainira mari 87 million. Yopiwa vana Chivhayo nana Mike Chimombe nana Scott Sapkwanya. Ko mari yembudzi andinofollowa under agriculture. Nemhaka isina kuindisiwa kuagribank. Handivoni kuti pana Mugabe pakamboitika zvinhu zvakadai. Road hadziperi kugadzigwa. Dzinopiwa makambani, kwai makambani vana kuvimba, vanani. Nemhaka yekusingapiwi vana CEMD kana vana DDF. Dzobva dzapiwa makontrakt okugadzira marodhi ose munyika. Nana DDF. Toona kuti zvinofamba sei. Iyo zvino izvi tava kutongwa nehama dzaMnangagwa naMnangagwa. Nyika yava kudoita yaMnangagwa. Pastor Makore hazi pastor futi uyu noi Makore uyu. Anenge achingouya pasocial media achitiudza kuti siyanai nazvo vakomana. Achitiudza kuti vana Chiwenga vanofanirwa kuviga Geza. ZANU-PF isati yaenda unotora chero Magamba akafira kuMozambique kana kuZambia. Vachiri ikoko vasati vambodotogwa kuti vauye vazovigwa paHeroes Acre. Ende ndakatoona kuti havachadotogwi. But koramba uchingonzi Nhenga anofanirwa kuita zvakati, Chamisa anofanirwa kuratidza zvakati. Vakuda kudzinga Chiwenga basa kuti vachitonga nyika yavo zvakanaka, vaite mafeed dynasty inogara ichitaugwa naMakore. Iye munhu noi Makore kana muZimbabwe makanaka anotsvagei kuEngland. KuEngland kwekuti prime minister akaappointa munhu kuita ambassador kuAmerica, iye ane mhosva. Ari kudoi resign izvezvi. Kungoappointa munhu wakamboita mascandals. Kuno kwedu munhu unodonzi
ngachinje constitution pasina zvaanoitiwa. Iye makore kana achiona kuipa kwana Chamisa naGeza nevamwe vose, nemhaka yemakore asingavoni kuipa kwana Mnangagwa, unofunga sokuti Holiten waipenga paibuda ari depressed? Holiten kuti kuda kuti Shoni ari kundidyira mukadzi, wakaregerei kubuda achibudza Shoni kuti Shoni uri mwana wapresident, haufanirwi kutambira kuvakadzi vevanhu. But akakurudzira kuti Shoni anofanirwa kubata Holiten omuisa muimba, wombomuisa muchitokisi mbijana chake chekumba kwake Shoni, womuudza kuti izvozvo hazvitaugwi, iwe unofanirwa kudondiperekedza uchinda unodla mukadzi wangu, saka chinda unokumbira uregerero kuti ndakadhakwa. But anofanirwa kudokumbira uregerero ipapo ndishoni, because Shoni ndiye mwana wapresident. Hafanirwi kutamba achitambira pavakadzi vavanhu ari mwana wapresident, ndiye afanirwa kutosungwa. But kuZimbabwe manje unowakoi musatuka president. Isusu hatimutuki Mnangagwa, tomukritisaiza, tinosora. Hatimutuki, tinomusora zvaanoita. Saka munhu uyu anofanirwa kuti muone varume kuti munhu uyu anofanirwa Mnangagwa, imimi masoja imwe vana General Emmanuel Matatu imwe vana Matatu, imwe masoja zvichangopedzera zvoitika ndezvekuti tichapedzera tongoronga kuti pamba poga poga pane musoja muraini medu kana kuri kuchitungwiza techingonotungidza pamba poga poga pane musoja, vana vemasoja vombourawa. Patongoziva kuti pane mwana une munhu unosevenza kwatisingawisisi kunenge kuCIO, kana kuti imba yetongovona ndiye muCIO, tomboikandira mabhomba iyoyo. Ndiyo tombozama vanhu vakadaro ivavo, because ndimi matiparira vanhu imimi. Makriminal aitova pana Mugabe aya aitova nani, because akanga ari mapolitical criminal. Vanhu vose vaiva vari muZanu PF, ende vanhu vose vaiva vanga ari mapolitician. Iyo zvinezvi makriminal ari pana Mnangagwa ndio makriminal, mamwe asiri kupolitics, mamwe anoita zvenharo zvekupinda mupolitics zvenharo. Tagure ari kutopinda mupolitics zvenharo. Sabukwanya akapinda mupolitics zvenharo, auraya MP wekoko, akauraya pastor wekoko. Vari kupinda mupolitics zvenharo vanhu vacho. Imwe masoja imwe vonai zvokuita nemunhu wenyu. Masoja vonai zvokuita nemunhu wenyu unoyi Mnangagwa nevana vake. Iyo zvinozvi hamuchakwanisi kubvisa Mnangagwa, because vanhu vose vanoshanda mugovernment dzanguva hama dzaMnangagwa chete, hamuchakwanisi kumubvisa. Uyu Chiwenga uyu akasenga mamhene, wakasenga zvidhina zvingani zvimwe achiviga paHeroes Acre paya. Vanhu vose vakarova navo vakapinda mugovernment yaMnangagwa, kwangosara iye naSanyatu. Ivo vari kudotizavo, muri kudotla kuvurawa vana Chiwenga, muri kudotla kudovurawa nevanhu ava, muri kudotla kudovurawa pamwe simba racho hamutorina. Asi masoja imwe ndimi makatiparira sevanhu vekumasvingo, vanhu veMidlands. Itai mushe vanhu imwe, itai mushe. Mukuru wokuti kwai muda kuti nyika ite kwashumba, muti kwai muda kuti king munhu mutapa, hazvishandi zviya, hazvishandi, because uking hwacho pakaitwa uking zvodoratidza kuti vanhu tetadova panguva yakaoma, tisingacharitori vanhu vekuti nyika tichine chekutaura kunyika. Unogona kutoti ukaenda ukanotenga grocery rakawanda unogona kutorohwegwa izvozvo. Vanhu vari kungodhirizigwa dzimba, vamwe vari kudhirizigwa pavakagara 25 years, vamwe ma30 years vari kudhirizigwa pachitogwa nevanhu veZanu PF nana Mangwana nana Manguja. Hamene kuti chii chiri kuitika kuZanu PF. Haimwe masoja itai zvakanaka. Revolution varume, revolution inoda kudotangwa muZimbabwe, zvokudotangwa zvokudozvipira chaiko, because vanhu ava vari kuuraya zvose, vari kuuraya education, because imwe vanhu veZimbabwe mozviita makadzidza ka.
saka vakavuraya education mukasara muri madhandahedhi musina kudzidza ndo pamuchaita bho ndo pamuchaita zvivindi zvokunotungana navo because ivo vakaenda kuhondo vari madhandahedhi vanhu vaiva because iyo zvinoizvi kuti uti vanhu ngatigweina Mnangagwa vanhu vezimbabwe vanozviita vakadzidza vanohla stereke vanotanga vaverenga mabhuku nokuanalyza panoanalyzwa chinyi papa munhu achingoita munhu ava because iyozvo tadokonalayiziwa nevanhu vekwashumba manje nana Mnangagwa ndo vatikonalayiza Mnangagwa nehama dzake vakonalayiza Zimbabwe makangotarira ra kuzimbabwe kodogona kupedzisira kusingachadzokereki kana munhu ari diaspora kodopedzisira kusingadzokereki Zimbabwe kouchi Zimbabwe is open for business for Mnangagwa's people. Izvezvi ngoita unoita chimaini chibude goridhe unodoona vavapo vana Junior nana Shoni vodoti maindi yedu tipe 80%. Hai varume ava vana Geza ava nana nyoka yamabhunu ava vakanga vari right zvisingaiti vanga vari right ende vanhu hatina kugara tataimira paakaisa Chavamwa kwachamisa paya kwakuri kuda kudistroya Chamisa kuti asagara amutsa musoro waidozikamwa ndiye uchanetsa iyo zvino vaimusapota vacho vana Chiwenga nana Sanyato waiti kwai zani inotonga kusvika madhonga amera nyanga but iye unenge ahwa nokudla mapoizeni emakenza iyo zvino ndo pavari kuona manje kuti paya pataiti madhonga amera nyanga tatisingarevi tiri muzani vari vose taingoreva Mnangagwa nevana vake bhozi nyika yati dotora zveshuwa yadovana yaMnangagwa naOxilia nevanhu vake vanodla mari vana Tagure nana Chivhayo vose chero maovheti aya aimbonetsa achitirova nemayuth aya iyo zvino vava bho manje vava bho because vari kurekrutwa kuti Mnangagwa aitwe king semunhu unoi makore vanhu vari kuEngland nemhaka yemusingamborovi munhu unoi makore vanhu vari kuEngland nemhaka yemusingarovi munhu unoi makore unongovona kushata kwevamwe vanhu kushata kunoita ZANU-PF hapana kana pachaanoona chakashata unovona sokuti haasi kuona here kuti kuchinja kweconstitution kwakashata unoda waitaura kuti jaji uchachinja constitution uchangochinja constitution uchapasisa constitution iyoyo obva atorizaina which means uri kutoadmita kuti Mnangagwa itsotsi machinda angu mazimbabweni ka dai tambosiya salad inga kumakomba uko kuchikorokoza uko totemana wani nematemo ingatoita zvivindi wani muno muSouth Africa moita zvivindi wani zvimwe zvokupinda mudzimba dzevarungu muchibata nkunzi varungu wai tisingambozviiti kuZimbabwe uko tombonovabata nkunzi idzodzo chisati tavavuraya tatora mari dzose mudzimba dzavo because haya Zimbabwe yadoda kutogwa zvenharo asi vanhu vatichagara tichema nawo masoja